Dai so. Svika padheni, ndiri padheni shamani. Ona ka. Chimunogadziridza kachispika chachi. Chispika chachi. Handiti kuti chashande. Achikona kuti. Shamani rambo enda undigadzirisa chispika chisingashande. Pakaipa. Chingodai garden, wadii garden. Ndadidza musei. Chingodai 2 minutes. Kutaza. Dai. Dai. Ai kungodai 2 minutes. Ndoza ndoita kudai. Nemba. Shama ungoramba ingoti kudai chimbotaura kuti ndichese. Chimbobuda. Ndichibudire. Ndimbo download shama handisi wifi tabhokisi manje wifi. But no download zvakadhoga. Ashandi chimborumwa nemosquito kwane mosquito konzokosha. Padosara. But ndai mbobuda. Asi iwo pamadhira ako ino ndinobuda. Asha. Nditombomira kuti season 4 itange yapedza. Chimira. Pano wangu. Ona dhiri rikuiti. Dhiri parari kumboitika. Name imiki dhiri rakumbotaura nderei. Rungonzi dhiri. Muri mamanchenge here. Kana mira ndikupush asara goni mwana mera. Sare. Sandi. Ndapendi. Satokona next time. Hapana the next time zvaunenge uchitaura. Chii chakadai so mwana? Ona ndada kudai so. Kudai so kuita sei? But iwo paunoya nevanhu vako, ini ndinobuda panze. Shando dai ndozvinhu zvaungofanira kungotaura kuti dai wabuda panze. Saka language ungosingainzwisisi. Ndasinganzwisisi ungoti dai so. Mfano ungoda ndifana taura pane bhebi kuti chibva wabuda dai. Ndatibuda wana ukaramba. Kubuda nchienda kupi?